Tinotenda Mwari zvakare mangwanani ano vatipa mukana uno wokuti tigoverane shoko raMwari. Tini Bishop Madao, tungamiri weFM in Zimbabwe. Tinongoramba tichiti Mwari wokudenga ngaakurangarirei kwamuri ikoko kudzimba. Mwari wokudenga arangarire nyika yeZimbabwe. Mwari wokudenga arangarire vaKristu vanonamata Mwari. Mwari akurangarirei imi mose panguva iyoyi yekushumirwa kweshoko rake. Tiri panguva yeCovid, tiri panguva yelockdown. Tinongoda shoko rinotikurudzira. Ndichaverenga shoko raMwari kuivhangeri yaMarako, Mark chapter number 9, paverse ya 14 kusvika paverse ya 20. Ndichajamba ndoverenga verse 27. Emphasis yangu ichange iri paverse 19 and 20. Vakati vasvika kuvadzidzi vakaona vanhu vazhinji vakavakomba navanyori vachiita nyaya navo. Pakarepo vazhinji vose vakati vachimuona vakashamiswa kwazvo vakamhanyira kwaari vakamukwazisa. Akavabvunza akati, munoita nyaya neiko navo? Mumwe wavazhinji akamupindura akati, mudzidzisi, ndabuya kwamuri nomwanakomana wangu uno mweya wembeveve. Kwose kwaunomubata unomuisira pasi, achipupuma furo achigeda meno, uye unoonda kwazvo. Ndakauya naye kuvadzidzi venyu kuti vamubudise vakasagona. Akavapindura akati, haiwa rudzi rusingatendi, ndichagara nemi kusvikira riniko? Ndichakuitirai mwoyo murefu kusvikira riniko? Uyai naye kwandiri. Vakauya naye kwaari. Wakati achimuona pakarepo, mweya ukamuvhundusa akawira pasi, akakunguruka achipupira furo. Verse 27. Asi Jesu akabata ruoko rwake akamusimudza, iye akasimuka. Regai ndidzokorore paya pandamboverenga pandichaita emphasis yangu. Unoti uyai naye kwandiri. Paverse 19 mashoko okupedzisira, uyai naye kwandiri. Vakauya naye kwaari. Uyai naye kwandiri. Vakauya naye kwaari. Musoro wenyaya yangu mangwanani ano unoti, muunzei kuna Jesu. Muunzei kuna Jesu. Uyai naye kuna Jesu. Kaverenga Matthew chapter 11 verse 28. Jesu unoti, uyai kwandiri. Imi mose makaneta makaremerwa, ndichakuzorodzai. Torai joko rangu, nokuti inyore, ndiri munyoro ndakafara. Take my yoke upon yourselves. Uyai kwandiri. Nyaya yangu iri kuti muunzei kuna Jesu. Matthew chapter 4 verse 24. Pane nyaya yakaitika. Bhaibheri rinoti iro, vakaunza vazhinji, vakamuunza kuna Jesu vakanga achirwara, navazhinji vaive nezvirwere, nevaive nemweya yetsvina, nevaive nezvipusha, nevakafa mitezo. Jesu akavaporesa. John chapter number 1 verse 41 na 42. Andrew, Bhaibheri rinoti, wakawana mukoma wake Simon, akati kwaari, tamuwana uya Mesaya Kristu wakanyorwa nezvake pamusoro pake na Moses. Akamuunza kuna Jesu. Andrew unounza mukoma wake Simon kuna Jesu. Paya taona vazhinji vakaunzwa kuna Jesu akavaporesa. Matthew chapter 8 verse 16. Pane nyaya inoti madekwane akati asvika, vakaunza kuna Jesu vazhinji vakanga vakabatwa nemweya yetsvina, akaidzinga nesoko akarapa zvirwere zvavo. Pana Luke 18 verse 14. Jesu unoti, regai vana vadiki vauye kwandiri,
regai vana vadiki vauye kwandiri. John 8 verse number 3 tinoona story yevafarisi vakabata mukadzi wavaiti tambata achiita chitema, achiita chivi choupombwe, asi pavakagona ndepekuti vakamuunza kuna Jesu. Hapana munhu wakaunzwa kuna Jesu upenyu hwake ukaramba wakadaro. Hakuna mamiriro ezvinhu akaunzwa kuna Jesu akangoramba akadaro. Kunyange vari varume vakuru vaunzei kuna Jesu kana vanetsa. Kana riri business rako riunze kuna Jesu kana ranetsa. Kana uri muchato wako uya nawo kuna Jesu kana wanetsa. Jesu haatyi, Jesu haazezi. Jesu unoti uyai kwandiri. Panyaya yataverenga pana Mark chapter number 9 inoti Jesu akanga akwira pagomo nevadzidzi vake vatatu, James, Peter na Johani, kunonamata. Kune zvakaitika mugomo iroro, pakashanduka chiso cha Jesu, vakakombwa negore rokubwinya kwaMwari. Mwari akataura kuti uyu ndiye mwanakomana wangu wamunofanira kuteerera, wandinodisisa kwazvo. Pavanodzika pagomo, chinonakidza Jesu ndechekuti waiti kana akwira pagomo waidzika pagomo. Unofanira kupota uchiti kana wakwira pagomo odzika wouya kuvanhu, nokuti vanhu ndivo vane nyaya dzinovanetsa, vanhu ndivo vane matambudziko anovatambudza. Bhaibheri rinoti akaona mhomho yavanhu vazhinji pajinga pegomo, vakaunganira vadzidzi vake vachitaura navo, vachiita nyaya navo. Nechirungu unoti vaita gakava navo. Jesu unobvunza unoti, ko chii chaitika? Dambudziko raitika nderei? What is the problem? Makuisana naro navadzidzi vangu zvaita sei? Bhaibheri rinoti umwe murume pakati pevamhomho unoti, mudzidzisi, ndaunza mwanakomana wangu une mweya wezvipusha, ndaunzwa mwanakomana wangu une mweya wembeveve kuvadzidzi venyu, asi vatadza kudzinga mweya uyu. Unopfuura pamberi achiti kuna Jesu, mweya uyu unoti kana wambata mwana wangu unomukandira pasi, kana wambata unopupuma furo, kana wambata unogeda mazino, kana wambata unomuomesa mutezo uchimupedza simba. Dzimwe nguva kana wambata mweya uyu unomukandira mumoto uchida kumuuraya, kana wambata unomukandira mumvura uchida kumunyudza mumvura. Mweya uyu washungurudza mwana wangu. Verse 21 Jesu unobvunza unoti, zvakaitika kwenguva yakadini zvichidai pamwana uyu? Murume unoti kubvira paucheche hwake, kubvira paudiki, mweya uyu washungurudza mwana wangu. Bhaibheri verse 19 and 20 paya pandati pane emphasis yenyaya yangu, ndo panonzi naJesu, bring the boy to me, muunzei kwandiri. Bata nyaya ndiri kutaura nezvayo inoti muunzei kuna Jesu, inoti muunzei kuna Jesu. Unza nyaya dzako kuna Jesu, unza matambudziko ako kuna Jesu, unza upenyu hwako kuna Jesu. Zvino Jesu unoti muunzei kwandiri. Bhaibheri rinoti ndobva vamuisa kuna Jesu. Mweya wetsvina ndobva waona Jesu. Pawakaona Jesu unomukandira pasi zvakare, ndobva watanga kufura mukomana uyu akawira pasi, wakamutenderedza pasi achibuda furo. Patazoverenga pekupedzisira, Jesu unodzinga mweya uyu, ndobva wabata mwanakomana, ndobva amusimudza. He was healed and they became normal again. Vana baba nana mai, ndine nyaya yandiri kuuya nayo kwamuri inoti kana zvichinge zvamubata uyai naye kuna Jesu. Kana zvichinge zvamubata muunzei kuna Kristu, nekuti zvikamubata zvinomuwisira pasi, zvikamubata unobuda furo. Kana zvamubata unogeda meno, kana zvamubata zvinomupedza simba, kana zvamubata zvinomukandira mumoto, zvikamubata zvinomukandira mumvura. Vana baba nana mai, kune zviro zvirikuitika muupenyu hwavanhu, kune zvinhu zvirikuitika mumhuri dzavanhu, kune zvinhu zvirikuitika munyika yeZimbabwe, kune zvinhu zvirikuitika mumabhizinesi avanhu, kune zvirikuitika munyaya dzine chekuita neupenyu hwedu, kune zvirikuitika mumichato yavanhu, kune zvirikuitika mumabasa amaoko evanhu
vana vavanhu zvimwe zvacho zvine natural cause, zvinoitika zvega. Zvimwe zvacho zvine scientific explanation, zvinogona kutsanangurika kuti pakakanganisika apa nepapapa, pakatadza kufamba apo nepapapa. Pane zvimwe zvinoitika zvine chekuita nebackground yomunhu, kwaakabva, kwaakaberekwa. Zvimwe zvine chekuita neenvironment yaakakurira, nzvimbo yaakaberekerwa akakurira pairi. Zvimwe zvine chekuita nekurerwa kwaakaita, socialization yemunhu, kuti arerwe kuchikoro, kuchechi, nezvese nevanhu nenharaunda yaakakurira. Zvimwe zvinotsanangurika medically, zvinenge zvine chikonzero chine chekuita nekurapwa. Asi kune zvizhinji zvine chekuita nemweya unobata vanhu. Kune zvizhinji zvinokonzerwa nemweya inosunda upenyu hwavanhu. Kune zvizhinji zvine mweya unoinfluensa hunhu hwevamwe vanhu. Kune mweya inokonzeresa muupenyu hwevana vavanhu. Mweya yacho inogona kubata chero zvake. Mweya iyoyo haisarudzi chigaro chomunhu. Kunyangwe sabhuku unogona kubatwa nawo mweya iwoyo, kana kansela unogona kubatwa, kana chief unogona kubatwa, bishop vanogona kubatwa, vakuru vemisha vanogona kubatwa nemweya iyoyo. Zvino kana mweya iyoyo wakubata, une zvaunokonzeresa. Mweya iyoyo haisarudzi, inogona kubata varume, inogona kubata vakadzi, inogona kubata vanasikana, yogona kubata mwanakomana. Haina zera, haina kuti wakamira sei. Ikada haibate iwe, inogona kubata business rako, ikada yobata mari dzako, yakada yobata marriage yako, yakada yobata utano, yakada yobata mhuri, yakada futi mweya yacho haina tsika, haina hunhu, inogona kubata nechechi. Chechi inofaa kuva nzvimbo yeumwari, inoshanduka yova nzvimbo yezvimwe zvinhu, inogona kubata nation, inogona kubata economy. Haina sarudzo mweya iyoyo, inoita zvainoda. Nhasi ndauya nenyaya inoti kana zvichinge zvambata, uyai naye kuna Jesu. Kana zvichinge zvambata, muunzei kuna Jesu. Chocho chanetsa ngachiunzwe kuna Jesu. Regai nditange kuvarume. Kune varume vanokura ari murume ane hunhu hwakanaka, ari murume akatsiga, ari murume akadzikama, oroora mudzimai wake, ogara zvakanaka pamushato wake, oita mabasa ake. Kana uchinge wambata, unotanga kushandura pfungwa dzake. Kana mweya uyu wambata, murume uyu unochinja unhu. Kana uchinge wambata, murume mukuru unoshanduka mafambiro. Kana murume mukuru abatwa nemweya uyu, unokanganwa mudzimai, unokanganwa vana. Murume mukuru mari akangobata mari, mweya wacho wambata. Chaanongofunga chete kutenga hwawa nekuinda kuma small house. Murume mukuru unobuda muimba yakanaka, yanovata pambedha wakanaka, pa queen bed, pa king bed yakanaka. Unomuona achipinda muzvitangwena kuma small house uko, kusina kana utano. Chii chaitika? Murume uyu, mweya uyu waita sei? Wambata. Zvino nyaya yangu inoti, baba kana vabatwa, endai navo kuna Jesu. Kana baba vabatwa, vaunzei kuna Jesu. Kana baba vabatwa, vaunzei kuna Jesu. Murume mukuru unoshanduka kuve huma. Paanopinda pagedhe, motikari yake ikangonzwikwa chete, vana vanoti shumba iya yauya, huma yasvika. Vanopinda paspen bed, vanopinda mabedrooms avo, nekuti auya uyu une chinopota chichimbata. Kana chikamuregera, vanoita baba vakanaka kwazvo, baba vasingakanganwi mhuri, varume navakadzi. Ndiri kutaura nyaya inoti kana zvakubata, unzwa kuna Jesu. Uyai naye kuna Jesu. Kana zvambata, uyai naye kuna Jesu. Kana zvambata, mupei kuna Jesu. Vana baba vakabatwa, anogona kuva bhuru remaraini ose. Kana abatwa, unogona kuve mukuru. Baba vemisha yose, apa apinda apa abuda, akaona vatete oteverera, akaona vakobvu oteverera, akaona vatsvuku oteverera, akaona vatema vashava unoteverera. Haagutsikani nemudzimai wake nekuti pane chamubata. Kana apinda mubhawa, unobva aita a very compassionate man, unotendera bhawa rose doro. Asi vana vachifa nenzara. Chii chaitika nababa ava?
baba vane chavabata, vane chavabata, kune zvamubata. Kana zvamubata zvinomukandira mumvura, kana zvamubata zvinomukandira mumoto. Zvino ndinoti kwamuri, kana zvamubata uyai naye kuna Jesu. Hakuna umwe anogona kumurwira, hakuna umwe unogona kumusunungura kunze kwa Jesu Kristu. Kunyange vari amai vanenge vakaroorwa mumba mavo, vari amai vakakwana, amai vanotanga vaine hunhu, kana mweya uyu wavabata vanobuda mumba mavo. Unonzwa mukadzi mukuru akurangarira ex wake, akurangarira boyfriend yekare yakarambana nayo. Chii chaitika naamai? Amai ava pane chatovabata, sezvatiri kutaura nezvemukomana uyu. Mai kana vabatwa, ivo vari mukadzi mukuru, unoshanduka kuita kasikana. Woti kana ukamutarisa ona mapfekero ake kuita kasikana kadiki-diki, kaya kainzi Eriza, une mutambiro unondifungisa Katarina. Chii chaitika naamai vemba? Pane chatovabata. Naime amai, chii chinokukonzeresai kusagutsikana nomurume wenyu? Chii chinokukonzeresai kusagutsikana nesalari yomurume wenyu? Hamugutsikani. Mukaonana baba vepa next door, ndo vamunoti ava ndo varume ava, ava ndo varume ava. Chii chaitika naamai? Amai pane chatovabata. Zvino kana mai vabatwa, vaunzei kuna Jesu. Kana amai vabatwa, ngavaunzwe kuna Jesu, vagodzikama zvakare. Ngavaunzwe kuna Jesu, vagova netsika nehunhu zvakare. Ndinotaura nezvinobata vana vavanhu. Kana mweya uyu wabata mwanakomana, unorasa hunhu, unotanga kuremekedza vabereki vake, unotanga kuve rombe remaraini, unotanga kuita mupfekero unoshaya kuti mwana uyu zvaakapfeka matrauzi mana. Chii chaitika? Achivarembedza uchiona kunge akuda kudonha matrauzi. Chii chaitika? Mwana une chamubata. Kana wamubata unomuita rombe, kana wamubata unomudzungaidza, unova muputi wembanje, muputi wemabronko, unorara mumabhava. Chii chaitika nemwanakomana wabatwa? Baba naamai, unzai mwanakomana wenyu kuna Jesu. Mwana uyu ngaaunzwe kuna Jesu. Anakasvika pamba, vanhu vanoti batai mari dzenyu, batai mari dzenyu, nekuti kwauyiwa. Unoba nemubiro unotyisa. Chii chaitika? Mwana une chamubata, akasvika panodiwa hwawa nevakuru, anotanga kuti kana adhakwa unotanga kurova vanhu. Haana waanoremekedza. Ari mwana mudoko akaona chembere, unoona zera rake, akaona chembere waona maswiti 16. Chii chaitika? Pane zvamubata. Ndiri kuti kana zvamubata, endai naye kuna Jesu. Kana zvamubata, ngaapirwe kuna Jesu, nekuti zvamubata izvi hazvivaki upenyu hwake. Zvamubata izvi zvoda kumuparadza, zvoda kumukandira mumoto, zvoda kumukandira mumvura. Pane chabata mwana. Kana ari mwanasikana, unokwana pasingakwani kana mbeva, pasingakwani kana kitsi, unobuda naye ipapo nepahwindo rine bhagraba. Chii chaitika nomwanasikana? Pane chamubata. Kana chamubata, haachadi kupfeka hembe, unoona guvhu rava panze nezvimwe zvaifanira kunge zvakavhariwa zvinoiswa panze. Chii chaitika nomwana? Pane chatomubata. Vana baba nana mai, unzai zvakakubatai kuna Jesu. Izvo zvandiri kutaura hazvidi ana chiremba. Vana chiremba vacho futi kana vakashayiwa Jesu, unomona ari chiremba. Kana zvamubata, doctorate yake inoshaya basa, fundo yake inoshaya basa. Hapana zvinobudamo, nekuti pane zvamubata. Kana zvamubata, hazvidi fundo. Kana zvamubata, hazvidi mari. Kana zvamubata, hazvidi mishonga. Zvinoda Jesu. Zvabata varume, zvinoda Jesu. Zvabata madzimai izvi, zvinoda Jesu. Zvabata vanakomana, zvinoda Jesu. Zvabata vanasikana, zvinoda Jesu. Ndosaka nhasi ndiri kuti endai naye kuna Jesu. Endai naye kuna Jesu. Ndo kune sununguro yake. Endai naye kuna Jesu. Ndo kune dzikinuro yake. Endai naye kuna Jesu. Ndo kuno kunatswa kwake. Unodzokera panzvimbo. Kana mamuendesa kuna Jesu, bhuku inoti kana munhu ava muna Kristu Jesu wava chisikwa chitsva, zvekare zvapfuura. Tarirai, zvose zvava zvitsva. Unhu hwekare hunopfuura, tsika dzekare dzinopfuura. Mweya yetsvina inomuregedza nekuti wauyiwa naye kuna Jesu. Jesu unoti kwauri nhasi, muunzei kwandiri mwana iyeye, muunzei kwandiri murume wenyu, muunzei kwandiri mudzimai wenyu.
muunzei kuna Jesu, uyai naye kuna Jesu, uyai naye kuna Jesu, uyai naye kuna Jesu. Zvese zvanetsa vana vavanhu ngazviunzwe kuna Jesu, zvese zvatambudza vana vavanhu uyai nazvo kuna Jesu. Kana zvabata mhuri, vanhu vanopesana mumhuri, kana zvabata mhuri, godo rinobata mumhuri, kuvengana mukati memhuri, kuroyana mukati memhuri, kutsvakirana zvikwambo unokuromba, chii chaitika kune zvatovabata. Kana zvabata mhuri inopesana, mukoma nomunun'una havachaonani, hanzvadzi nehanzvadzi havachataudzani, vatete navazukuru vanonge vachipomerana, chii chaitika zvavabata. Ndiri kuti mhuri yokwenyu iunzei kuna Jesu, mhuri yokwenyu isarendei kuna Jesu, mhuri yokwenyu uyai nayo kuna Jesu. Iye Jesu uri kuti muunzei kwandiri, mhuri iyoyo ngaiuye kuna Jesu. Ndini muchinda werugare, ndini mambo wamadzimambo, ndini muponesi nomurapi nemunatsi wevana vavanhu. Bhizinesi rako rinoti kana richinge rabatwa rinomboita profiti, rombodzika. Wabata ichi chaparara, wabata ichi chawira pasi, wabata icho hachifambi. Kunyange neikonomi yenyika, madhimoni acho haanyari, haana unhu. Anoti kana yambosimuka omboidhonzera pasi, kana yambofamba yombodzika. Kunyange michato yavana vavanhu inotanga ichinaka yopedzera yakuvava nekuda kwemweya iyoyi. Mabasa amaoko anoramba kufamba nekuti pane chabata. Mabasa amaoko ako pane chabata, pane paunoshanda. Regai nditaure nchiti mwana wechikoro kana wabatwa nemweya uyu unorwa nematicha. Kana mwana wechikoro abatwa nemweya uyu haafariri kuverenga, haafariri zvechikoro, unofarira zveWhatsApp, unofarira zveintaneti zvisina maturo, zvisingavaki unhu hwake. Zvino nyaya yangu nhasi inoti muunzei kuna Jesu. Iyeye wakunetsai uyai naye kuna Jesu. Iyeye wakutambudzai uyai naye kuna Jesu. Muchato wako wakutambudza uya nawo kuna Jesu. Business rako rakunetsa uya naro kuna Jesu. Unhu hwako usina kukwana uya nawo kuna Jesu. Unogadzira rombe achiva munhu akakwana, unogadzira mbavha ichiva munhu akakwana. Kunyange tsotsi rinoitwa munhu akakwana nekuti ndiye unozvigona zveupenyu hwavana vavanhu. Murume uyu unoti mwana wangu kubvira paudiki hwake zvinoti kana zvamubata zvombomukandira mumvura zvinovavarira kumuparadza. Kana zvamubata zvinomukandira mumoto kuti zvimuparadze. Kana zvamubata zvinomukandira pasi. Sei zvako zvingoenda pasi, zvevamwe zvichienda kumusoro, upenyu hwevamwe hunoenda kumusoro, hwako hunoenda pasi, mhuri dzevamwe dzinoenda kumusoro, dzako dzinoenda pasi, vana vako vavamwe vanoenda kumusoro, vako ndevanoenda pasi. Kune zviri kubata. Zvino nyaya yangu iri kuti unzai mhuri yenyu kuna Jesu, unzai vana venyu kuna Jesu, unzai michato yenyu kuna Jesu, unzai upenyu hwenyu kuna Jesu. Imi baba kana mauya kuna Jesu, zvese zvenyu zvinomira panzvimbo. Amai mukauya kuna Jesu, zvinhu zvenyu zvese zvinouya panzvimbo, nekuti Jesu ndiye nzvimbo yaunofanira kunge uri. When you come to Jesus, everything around your life falls into place. Chese chaunobata kana wauya kuna Jesu, uri mkuru webusiness, business rako ita come into order. Kana wauya kuna Jesu, mhuri yako inota come into order. Kana wauya kuna Jesu, community yaunotonga inoita come into order. Chese chaunzwa kuna Jesu unochigadzirisa. Ndiye unoshandura mvura ikava waini, ndiye uya unoshandura mvura inovava ikava mvura inozipa. Upenyu unorwadza, upenyu unovava unogadzirwa na Jesu. Uya nemitoro yako kuna Jesu, uya namatambudziko ako kuna Jesu, uya nevana vako kuna Jesu, uya nemhuri yako kuna Jesu. Pana Acts chapter 16 verse 31, murume wakabvunza akati, varume hama ndoita sei kundiponeswe? Paul na Silas vanoti, tenda kuna Jesu ugoponeswa iwe nemhuri yako. Kune zvinhu zvausingagone nekuti zvinezvo mweya, zvemweya zvinoda Jesu, zvemweya zvinogonekwa na Jesu. Hazvidi vanodzura, hazvidi vanobaya-baya, hazvidi vane mvura, hazvidi zvema cooking oil. Zvinoda Jesu. Uyai naye kuna Jesu. Jesu unoti uyai naye
naye kwandiri. Unza upenyu wako kuna Jesu, unza moyo wako kuna Jesu, unza mweya wako kuna Jesu, unza chese chako kuna Jesu. Even this nation of Zimbabwe ngaiunzwe kuna Jesu. Jesu unoigadzira muriyo kwenyu ngaiuye kuna Jesu. Ekonomi ya Zimbabwe ngaiunzwe kuna Jesu. Yevo muri ya Zimbabwe ngaiunzwe kuna Jesu. Vana ve Zimbabwe ngavauye kuna Jesu. Vana komana, vana sikana, varume navakadzi, makereke ngaaunzwe kuna Jesu. Kana Jesu auya, ndiye muchinda worugare, ndiye unoraira mhepo, ndiye unoudza gungwa ridzikame. Uya neupenyu wako kuna Jesu. Uya nezvinokuremera kuna Jesu. Kunyange kana wabatwa, kana uya kuna Jesu zvinokuregedza. Ndiye une masimba ose. Unodzinga mweya yetsvina, unodzinga mweya yakaipa, unoparadza mweya inoshungurudza vanhu. Uya neupenyu wako kuna Jesu. Uya nemhuri yako kuna Jesu. Uya nezvose zvakunetsa kuna Jesu. Uya nemitoro yako kuna Jesu. Uya nemisodzi yako kuna Jesu. Uya neurombe neurengenya wako kuna Jesu. Unogadzira upenyu wako. Mwari ngaakuitire zvakanaka. Mwari ngaarape Zimbabwe. Mwari ngaarape mhuri yako. Mwari ngaarape family yako, business rako, mari dzako chaunobata namaoko. Kana wauya nacho kuna Jesu, ndopa zvinotangira kunaka. Mwari akukomborere, Mwari akuitire zvakanaka. Muzita raJesu Kristu ndinamate. Ndinounza mhuri dzose dzanzwa shoko kuna Jesu. Vanakomana, vanasikana, varume navakadzi kuna Jesu. Ndinounza makereke ose kuna Jesu. Ndinounza Baba nyika yeZimbabwe kuna Jesu. Itirai vanhu venyu zvakanaka. Rayirai mhepo Baba iri kushungurudza vanhu, ivaregedze. Mweya yetsvina ivaregedze, mweya yakaipa ivaregedze. Baba, mweya inovabata ichivakanganisa pfungwa neunhu ngaivaregedze. Ndinonamatira vose vanzwa shoko iri kuti vauye kuna Jesu Kristu, vaudze upenyu hwavo kuna